Lorraine Guyo azivisa nyaya yekurambana kwake naMama V Admire Mushambi paFacebook. Mubvunzo chaiwo uripo ndewekuti vaviri ava vaidanana zvemachokwadi here kana kuti kwaingovewo kutungana kwembudzi. Regai tinyure munyaya dzavo zvakare nedhirama rinobatanidzira Royal Mint. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai panonzi pano, ndapota musakanganwawo kusubscribe nekulaikawo vhidhiyo rino zvakare nekurisheya. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Lorraine Guyo uyo ane makore 31 okuberekwa uye chizvarwa chekubhikita naMama V, vaviri ava they have been dating and posting cute couple moments like romantic dates and trips, making fans think that they were actually really dating. Asi Lorraine Guyo nhasi abva azivisa paFacebook pake kuti havasisiri vese namhosva mushure mekufunga nezvazvo. Ataura kuti akarwadziwa zvikuru apo Admire paakaita vhidhiyo naRoyal Mint pachinzvimbo pake uye vakazviitira svoto kumusvotesa uye akafila kakurwadziwa nekushorwa. Zvakarwadza. Lorraine amushuvira zvakanaka uye zvikomborero muukama hwake hunotevera. Zvino mubvunzo mukuru uri kubvunzwa nemunhu wese ndewekuti Lorraine naMama V vaitodanana zvemazvirokwazvo here kana kuti kwaingovewo kuvharidzira kwehungwaru vachiita maskiti nemakomedi avo. Vazhinji vateveri havasi kuitenga uye vanoti vaiziva kuti aive manyepo kubva pakutanga. Vaviri ava vane hunyanzvi pakutamba mitambo yepfungwa nemavhidhiyo anonakidza anotinyengedza kuti titende nyaya dzemusango semadhirama erudo ari pamusoro-soro. Remember their joint skits that went viral, pulling in millions of views on TikTok and Instagram. People are commenting that this breakup feels like just another episode in their ongoing comedy series, especially since Royal Mint often teams up with Mama V for funny content about everyday Zimbabwean life. Asi kanawo vakatanga iri skit then vobva vazodana nawo zvemashuwa mafeelings akazobata pamberi apo. Ameno. Muri yeZimbabwe munoiona sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu nemaonero enyu panyaya iyi.